Ndoti. Mana. Yebo, ndiani zve usingadi kuona papa noni. Kule. Mzukuru. Garani papa mzukuru. Garako. Ungati moroso nekuseri kweroko. Mazwana kune korera, mazwa echigwere ano, moroso ine jara. Mazwana ejara ane chikorera. Hey. Orose kumzukuru. Ndizo. Anditi. Murutoradza kuti kufara kumeso kwakatopengenuka munenge muri kurarama zviri nani kuno kuimi. Nemabago akasodza munda wa. Kule zvinotori nani ni kwangu hakuna kana chinhu zvamunotoziva wani. Ndofudzira matongi munda moto waitaura izvo. Zvakaoma shu. Saka pari sei pana pakuri? Zvauritoona ndizvo zvandiropaona pakadaro. Ndikupaona kazvizvo. Nda kukwana izvo. Ndikupaona. Saka wavingi? Ndati ndiye ndizomboona kule ka kuti vadinda gwara basa kaizi. Mabasa ei. Ko kule zamene muchagarira kani? Chiwa. Iyo haikona uswa chibata. Haikona bata pana. Haisonyanya yaufambira. Taura nyaya yako yaufambira. Haikona kukwera uchindi. Aiwa kule chiko chizi kwazvine basa re. Haikona zvana sadza. Munenge basa nesadza ere kule. Atakana basa nesadza ese. Saka basa nesadza wavingi. Anokutovinga sadza. Uri vigirei sadza iro riri. Ndiga sadza ere. Tisi tichaita zvesadza ere. Ndigi sadza. Sadza ndiye ndishinguro handikupi sadza. Kana sadza handitombori denda ndatotirega. Ndione kule kuti kurise oxide kunoku tandauya kanena uye basa kakule. Mabasa kaizvi zvati kuuya izvi. Ndatobva ubasa. Unobva ubasa kule? Hey. Ndobva. Hosa mamati kuti iko kule nenhau yebasa ndauya kanena uye basa. Ngabva ubasa. Saka musitomboda basa? Basa re. Kule. Musakomhanyirire kuramba zvinhu zvamusingazive. Handisi kuda sadza ini. Ini takatoguta ini. Profesa ndebasa nesadza ere. Kongu munozviziva nokuti sadza izvi tizvinotorima zvana sadza izvi. Kachiwa. Kwachibasa. Akwata basa kule. Imbonipewo kamvura ndimbomwa. Takurude vanhu zvingwa basa. Izvezvi kule zvikutofanira kuti tiende kana musikade inirege nditoenda hapo. Muzukuru ndinobva ungazoita kubasa aiwa ungandiziita muzukuru. Ingade kuti enda kuti unorowa basa ini. Muzukuru ungandiziita. Michimira ndile fasta ndibve naye. Modola kule. Mvura mba musikana wasi asina kuteka. Hey. Ndikeza ngorova fasta ndingobva naye chaenda tese. Zvicho haitaiti tingorova saka mamati todiya. Iwo wabaka? Semunhu aona basa andingazokuliwa wakatarisa. Amuchiona wati kule. Ndakagutonda ngoti wosakule kavanga. Mbiri wapamusoro. Basa. Kana waine nawe yebasa. Nawe yebasa ndiwo ndipendiro zvokuti gadzike pamusoro pachikwini. Unatiro ndiraina basa. Alright. Ndiraina basa sekuni. Yatirove musoro. Nzungu mbiri. Miswa mshana. Yeah. Ulongona bega ngomaito. Zero. Zero marunge kana zona. Ndito. No, problem ni wani. Norwale ri. Ngambira zvipo kwe. Ngokeza maoko eri. Ngopi? Ngombe yangu ndaraza. Mira mani nandi ndokunongera nzungu dzo. Aiwa. Sakura mani. Ngamu yadona ame. Gari zonaka pana na ku. Uzuwe nyango ya maoko. Nyango ya maoko. No. Gamao. Gamao tena. Gamao. Nogeze maoko. Nogeze maoko man. Nogeze maoko. Eyo. Ndazo. Yanda gakwa chidodoma. No, ndisasa kulu. No, kuzita. Zuha mabata pezi yako.
Nokuti kwapisa singaite mabisira tazwa zvimwe zvibage zvimutoma handisika nzara igore yanetsi kwaita nzara mwanangu asa ini mandari ndimbomhanya alright mwanangu dzisatsitsi akomana choya mudye sadza here ndakuvigirai idyai sadza vanangu handiti idyai sadza ingoedzara ino anakachomwa anogona kusvika panapa maima aiwa ndiye zvakanaka chiregai right ndaura kuti zvamuda kuti muitike ikuva kuti kapu yemvura handiti vanangu chitangaiwo kumwa muzadzisei nemvura asi ezvino zvaanani handiti unonyeba unenge usina kuguta iwo ungochikamburira vamwe futi ko mama venyu vaenda kupiko zviri nani vakazouya manheru modiriwa kapu yederere renyu momwe handiti hazvinonaka vanangu musatya imwa unyatsoguta zvakuti mama venyu vakauya nederere roro vokubikirai derere monzi kapu momwa derere roro zvaitaka good john ayo zvanaka chisusu hatichimirei mai venyu handiti mobikirwa derere modya morara zvakanaka kuitira kuti murote hope dziri nani handiti vanangu right ini rega ndimboona kuti zvakamira sei mumba umu ndikafana vasukire unogosuke imba machona onekana chabhoyeswa namoto hapana chandabika hapana chikafu kana zvichoma zvindingodyawo ndino basa asatambira mukati asati rinongotambira anoziva unofungi unotengesa chi unotengesa ku ndizvo zvamatengesa kugoko kwechibage ndosandatowana chibage usadoita mafanizo zinzo ndinotowana chibage unotengesa chi chi choda unotengesa ku zvakawanda ukaenda kugoko ikoko usadzoki utoenderatu wazinzo ende isiri murume wako udatokudza chokwadi boza usodotira zvakutaura ndikakudza kuti mari kubasa hakuna imbomirawo nezvikuitika saka unoziva kuti ungatoshanda ukamisa musha iwo izvi zvamukudyi zviripo izvozvo zvishomene ini ndakukudza ukaenda kugoko usadzoke ugarire ndodanokudza usadzoke pano ini ndakuenda usadzoke pano kana waenda kugoko enda zvirume zvakuokozwana pana sara ugarirwaenda kudinini manje uchatikuchanitanga tisere nchigara panapa namo izvimambangana chinomapotise ndodzisa zimangana china ndotozvienda
Takaramba takashinga saizvo. Pinda ka Studio yedu yobva yakura Capital Studio. Murita Capital Studios muno. Muno. Muna mjimbe muno. Capital Studio. Capital Studio. Umwana muona pokutangira. Achitowana pokutangira zvokutoti sewe ndiwandi watopinda paufuka. Nenge zviya zvese. Chipo chemunhu choonekwa munyika yeZimbabwe. munyika yose. Munhu osimudzwa neCapital Studios oenda. Capital Studio. Madisc achiitwa. Achiitwa Madisc achiitwa. Madisc achiitwa. Madrama achiitwa. Magitara achiridzwa. Ngoma dzichiridzwa. Mbira dzichiridzwa nekoko. Vatambi nekoko. PaCapital Studio. Muno muzvimbo medu. MP wazama kuuraya Zhara. Aiwa aiuraya ka. Apanda kuuraya Zhara MP. Aiuraya Zhara. Ende hakuna uchabira munhu. Hapana uchani. Ese mamvemvawa. Unenge watowa kutomakandira kure. Sewa zvako watogara watoenda padhuze kudai. Unogona kutoona pakapama ndipinza zveshuwa. Saka unorongeka. Unorongeka vakachongwe. Mafomu ndiwawa. Mafomu chitondipa. Saka matapa ndotonyora vanhu. Motononyora vanhu. Nemafoni namba dzavo. Ayo, hapana chandombona chakaipa. Ini zvandichaita ndichibva pano, handiti? Ndichazama kuti ndione kuti ndototanga kutonobata Bhanda. Ndikanobata Bhanda. Ndiye achatondibetserawo futi. Nevanhu vake vachatoziva. Totoenda kuCapital Studios yacho iyoyo chichoriko mamevana acho. Zvakasimba. Ayo torokusimudzira njira. Kuti nzvimbo yedu isumukire. Ina ndichagara. Ndimanyire nditsvage vanhu. Ndotomanya nemafomu yawo aya. Ndonoona kuti mafomu aya haamaputi ndadlanda kuta. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Maita basa kuri manipinda kushwana. Aiwa ndizvozvo. Saka izvo zvandifoni namba dzaimbi nadzo. Kana vanhu tangu vabata. Ndinoza kuti Kachongwe watopedza nevanhu. Ndizvozvo. Nditotori nevanhu vakatowanda vatori muraini muno. Aiwa. Kutoti sabhuku ndichamuona. Kwaitiko mabikoni akanchena ndandakamwa imwe nyaya sekuru munyaya mabiko. MP wedu akarongeka ukaona muzivewe. Akationa kuti madzingigwa ari kuitwa vana kuzvikoro uko. Akaera atotora zvake mombe nhatiyo dzokungopa vanhu kuti vachakanye nyama. Hazvibatsiri zvinani akwanise kuwana mukana wekutoti atsvakirwawo vamwe vanawo mabhuku, mabhilo, kanawo vamwe vaya vanototambura nherera ziya kuti ngowabhadzirawo school fees. Asi hamwe wati warashika ipapo yombi. Handi ukativimbisa kuti tichadla nyama here isu. Kudla kuna ndima. Ndima. Ya bati papo. Vana vakadzidza. Project izvozvo wakatobata bhuku kudai handiti kudzidza naye. Kuti hamuona mari. Vakachongwa. Aiwa kudai wakaibikigwa mabiko. Dai zvangopera ipapo. Hai mabiko etoilet kai. Hai mabiko etoilet. Mabiko etoilet. Nyampi vanoona. Vanoona sekuru. Aiwa mabiko etoilet. Saka aiwa MP ane chikoro. Ndava road zoda kugadzikwa. Zvibhorani zvoda kugadzikwa. Izvezvi mabhiriji apara. Zvakamira iye. Kwayo nzara yose. Asi uri kumira ndava. Aiwa, ari kuita kai. Ukanoita studios. Ikangofamba Capital Studios. Road dzogadzikwa. Ndava vanhu vanenge voda kutouya votoona isu. Totoudza kuti road hatina. Ya MP ngatimubatsirei. Aiwa anotsigirwa. Saka iwewe ndiwototsigira MP manje neCapital Studio. MP ukaweka munhu akatobata shasha yako. Aiwa sve. Iyo avera anokuziva kai. Aiwa inononizwa bhozi ndinomira pa ndinotomira naye. Aiwa. Izvo rakumira kunotika ikoko. Ndava nyika yeZimbabwe ka inoda development. Pachena. Manje panotato developers. Upfumi kuvanhu. Aiwa. Vanhu vacho tisu. Upfumi hahupi umunhu. Unotsvaga chokuita. Iyozvi musana zokuti ipapa MP utonyangira apa ipapo. Uyazvo ukatora isu ukatora madhiski edu ukaenda nawo kugura ndani kokwe unosvika kuti chimboona iva neZimbabwe zvaunoita. Obva hanzi mari ndo. Oyawo oti pashoma pake otiwo pedu ndodlavo. Iye wodlawo nemhuri dzake. Ndo MP wakarongeka. Indozvakatora wodlawo. Capital Studios. Tichatiendesa kure. Munhu wese uchapinda. Ndava. Ende chagona MP chekuti haana kusharudza nokutauni. Washarudza vanhu vose. Kuti Capital Studios ngaibate munhu wese muZimbabwe. Unoimba unoitei. Unogona chipo ngachibude pachena. Amona. Kachongwe. Iyo zvozvi ukaenda. Uyezvo akasimuka akaenda kuAmerica. Akaenda kunoona president kuHarare. Unosvika unoona vana vangu unayo zvavari kuita.
Ofanzi batani papa. Ouya honest what team. Rekedzani manyira kwa. Kana kashara yapera. Shara yapera korendo rakaita. Roda apa shara. Shara inoda. Iona zava ni opota chitotshakira na makastoma esadza huko. Makuda ita. Takutoda kutoitawo zvisadza. Pamashopu apa. Shara yapera varume vanhu vanokuzama kugura shara kupana. Asi musakweretesa vanhu vakawanda. Aiwa, iwe ndiwo. Semunhu mafomu. Handizvo. Aiwa, ndokuona iwe. Nditonaona mafomu. Pera munhu uri kumweneko. Abhanda. Daliko. Yeseku. Zvakadi kuna? Kyakeseku. Kumboti oka irogorera tutazoningirikawo. Uri kufana kuvaka chirughu usati watenga huku. Preparation. Yeah. Preparation. Zvakarongeka mufana. Mufana yakuna. Zvinhu zvacho Yakuna mufana. Ina muchezekuru. Hazina miri zana. Ndati ndimboita preparation panapa yehuku. Ndatomukira ndikati ndori faname. Ko muriseze Yomzo. ndina nini? Kokuro. Kurova uku. Asi wakumwatika iwe kana munhu akurova ruva. Kurengo wakumwati. Kupiko. Ko zvakadi? Kyakesekuru. Vakadiwa. Ndizvo. Kurise kwamuri kubva nako. Iwa kutsini. Nayo nzara. Zukuru jara ina kumira zvakanaka. Nzara yakaba. Inenge ida kusira vanhu parefu cheko. Izvezvi handiri kuti izvezvi isusu kutokangavira izvezvi nenhamo. Kuti kusheneruka shaya nenhamo. Neno kwazvinenge zvatisitso ikoko ndikoko. Kutori nanha ndiwo ndatoona bonongwe pandabva napo pasira. Sekuru kana uri semubonongwe pano wadyiwa. Kudyiwa ende wakunyatsonzwa kuti mabhonzo aya hachina kana simba. Imimi zvenyu ndimi vakare maitaura kuti zvinhu zvidyiwe zvibatidza. Iwe unoona ndatocheneruka chako kucheneruka nenhamo kucheneruka nejara. Uregika unocheneruka. Takambovhura zvechechi tikambovhura zvesoweti hapana kana chatakaona chiri kufamba. Sekuru zvinhu hazvina kumira musha. Pandaka handisi kugara. Ndaya nemapepa aya. Mapepa. Kasi kwawe adhona here. Koye chikwapuru. Sekuru, munomira munozombomira kaimimi ndokuzivai kaimimi. Tabuda munhamo. Ndabva ndarakaraka nezuva ra sekuru riya kusuya. Bhanda aya hakuna kudaro so. Wakutiza nesadzi. Indaba chii bhanda? Indaba. Sekuru, ndakaona kamakubhaisana nemudzukuru wenyu ndikati rega ndichikotora sadza racho ratikolodya. Aiso yatafambira nhasi. Nhasi tafambira imi. Anoona mapepa aya muzukuru abati. Wakaita zviya mapepa aya anoona mapepa aya ka. Chireke kuramba uchiseka ka. Ndakazoenda kumaofisi kwa MP. Ndikanosvika kumaofisi kwa MP. Ndikati MP tatafunga kuti tiite project. MP dzokunoti project yeisi. Ndandati tikavhura project panda kana yekugadzira road zvimakombawo zvakafa muroad yedu sei tasa road dzedu dzekunana Sanyati dziya. Hawa dzakafa. Sekuru road yafa. Road yaparara. Ukanatasa kana yedu inoenda pachitekete chayo kutangira pane mangwa apa. Sekuruka. Ndandakaifunga kuti tikaenda zvedu tichichera zvima gravel muside road tichidira zviningiri tichikumbira dhora zvinenge zviri nani rand ndo pataifunga plan zviri nani plan yoyo iko zvinokatasa kuti kubva kana paningi paya tichiruwa zvima road izvo zvepanane mangwe izvo zvepatekete tichiinda tozoruwawo tikadai kwese uku totozopesa tadaniwa kana kunana Kadoma nekunana kana Sanyati kunana konzi kunana Mount Pleasant. Mount Pleasant iri muZimbabwe. Mount Zion. Pane Mount Zion Mount Pleasant. Zvechikoro takamboenda kuchikoro here izvi. Saka iko zvinokatasa kana nemutauni. Rodi dzasakara. Nenzara iriko iwana hana mari. Zori mumaofisi. Motosvika kumaofisi. Handizokona ndakabata mapepa akatobva kumaofisa. Mapepa eize kuri. Auzokupa kutonyorwa kuti National Arts Council of Zimbabwe. Ibhauka kai. Madhona kaya sekuru. Asi kanzuro inobata yezvimabhoga. Kanzuro handiti zvana kanzuro ndo. Kanzuro yose. Muzukuru aya mapepa asi kanzuro yautaura yemvura iye. Aiende yemvura. Iyi National Arts Council of Zimbabwe. Inoita nezvema arts.
anoona kuchikoro anoona kuchikoro taita zvemaarts zviya amuoneka pama katsi pamuri kutaura ipapo apa ndopo chaipo patiri kutotsvaga ipapo kuti vakativigirwa machikeni katsika tinonyatsodya chero vakazouya nebhauga kwete machikeni katsi muzukuru haisi inoona nezvebhaugai inde arts council of Zimbabwe yemaarts zvemitambo tsika neunhu nemagariro pachirungu vanenge vakuiti tsiku and unhu and gaus ndio vanenge vakuti tsiku and unhu and gaus pachirungu vanoona inde tsika neunhu nemagariro akanaka evanhu muZimbabwe handiti ndosaka mukataridza kuno kumaruzevha ndokune hunhu chaicho kunofanira kupiwa vanhu bhauga tichidya tichididi yaisema yebhauga kai inde arts yemitambo inoita muZimbabwe kusanganisa madrama bozi MP vakadaiso vadavhura studio MP madrama kana mchiti madrama muri kuda kuedza kutaura kuti kudise ayo unozva ndakaenda kuofisi kwa MP MP akati vakachongwe todii ndikati imama todii kona MP anzi ndachiti kativhure studio inonzi Capital Studios studio ndikati studio muri vakudii muchiti studio ndochii vada kuzama kubudisa vanhu paTV zviya zvokuti vanhu vanenge vachibuda paTV vane makamera vanenge vane chirekodha mhanzi vanenge vachiita zvemichato vane michato yavo vachiuya kustudio ikoko vachitogwa michato mafotozi zvese nezvakasiyana siyana saka kurudiwa vanhu vanogona kuridza ngoma vanhu vanogona kuridza hosho kuridza kutamba vanogona kuridza magidhari madrums zvese zvezvitoriko Capital Studios munhu wese ane chipo chake big connected nyaya ndisinyadzenzisirei muri kureva kuti iyi Capital Studio yamuri kutaura iyi muda kuti idi vanhu vari kunoitira kuHarare here zveCapital Studio Capital Studio richizovhurwa meni muno munzvimbo munotoya magesi anenge atodhonzwa makamera anenge atoezo MP vakatoenda kuLondon munoreva kuti imimi yauya studio iyoyo ndobva ndanyatsotobuda paTV itotauridzo paTV sekuru ndikotadza kuridza ngoma inini parura maridza ngoma namaridza mbira zvese vanhu ivo vari todiwa pabhuku apo saka enda katotanga tokunyora kuimba munhu wese zobva watobuda uchiimba iyo sagore noni ndotori neyangu yandakatonyora ida kutoimbwa izvo ziyataikuisa rino igore rejara songo uchiri kuiziva here gore rakaipa yataimba paya taimboimba tienda kupati mbeu patakaenda kubeu Gorerenzara sekuruka ndo yatoda kuti ichingouya Capital Studio ichiuya totoirekoda totopinda totoita vhidhiyo totopinda munhu wese kuCapital Studios sewe zvakune chipo chekuimba kwaimba ndikambotadze kuimba mhaninini saka nyaya iripo Bhanda hatichagari isusu takufamba tinyora vanhu mafomu zaya kweni ndatatofaraka sekuru ndikati ibhauga sekuru asi zvinotofadza manje kana makabata mapepa aya kaya ndichitotarisa kuti rangu zita ndoriri pamusoro rekundori pazasi pekanzuru kapamusoro akanzi Gabriel Kachongwe Bhanda Amoxicillin Bhanda handiwo ndizvo Amoxicillin Bhanda king size ini ndinatoridze pakuimba ndinatoridze Amoxicillin king size ndio yacho kai yakatonzi Bhanda Amoxicillin king size sekuru zvabatanga izvi kaizvi vamwanhu munototi chitishora vachiti vanhu ava vekumaruzevha havana zvavanoziva asi sekuruka toda kuti vanhu vanyatsoona kuti mumaruzevha mune zvipo mumaruzevha vanobvunzira kuti kutauni koko ndokunoitwa zvese asi mumaruzevha isusu kuno mumaruzevha titori maruzevhini chaitwa zvazvo muzukuruka tisingapedze isingati mai tinyore vanhu handiti totonyora vanhu vese ka votokwana ngatitoenda muzukuru toona kuti zvingafamba sei apa mamati totofamba toenda nekupi apa tokunorwa kundomuswa kwamatenisi unoona kumatenisi tobva ikoko tozvino sekuru mataura imwe nyaya yandanhingiriki pane gogo vaya vanonzi mbuya goma vaya havakundika nezvekuimba vanobuda netambiro yavanoitamarufu paipa vanenge vachijaivha zvekutivanoitamba kozoita pane mwe mufana sekuru mufana anonzi Bhiman ane imwe song yakarova yekuti mama chichi amhino mama vake chichi achingovatenda tenda sekuruka
vanhu vakaita sevavo ndo vanofanira kubatwa isu tira kutoenda zvokutoti toda kuzotonosvika kuchiri sport unzo muzukuru ndoda kuenda nekuchiri sport nainda Africa muzukuru nda be connected aiwa kuchiri muri kutaura sekuru hatibve tatorwa pasi totoenda handi saka totorwa pasi todi apa auna dzongobika chinga kugara pasi lauya kubika apana kala chiripo sekuru asi kana muchikodawo mvura ndokupa henyu ngatimwe mvura tibve taenda muzukuru ngatimwe mvura tibve taenda mama wangu akashaya izvozvo ndingotambura sekura aiwa iwe usafunga izvozvo zvetikwai mama wakashaya iwe matingoita zvechikoro chete tikadzidza ndika tobva tawanawo mabasa ari nani unozoitawo munhu ari nani ndodzidza sentiwanza aiwa kuita zvekukumbira ukauya kuno kuchikoro ka tinokubatsira shamwari pane zvishoma zvatinenge tinazvo zvivaisi zvatinenge tinazvo